have decided that Chamisa is the one. Chamisa is the president. Basically, what we want here is not for like what's happening to people. We want a peaceful environment where we can contest elections free and fair. We want a fair playground. Right now, the president is coming, Chamisa, right? He's going to talk about some things. The most important thing is we're talking about economics. We want the economy to improve very much. People think Zimbabwe is not doing anything. It's not doing anything. It's not doing anything. What we want is a basic economy where everyone can afford food on their tables. Let us go and register to vote. Let us vote for change. Let us vote for change. 2023. Let us vote for President Nelson Chamisa. Tiwanewo mabasi vazhinji vari kutabasa kuchinja mari because havana mabasi asi madigiri vanawo havana pokumashandisa. So isu semayuthi tinoti simuka Zimbabwe simuka. Nyika yafa vana vedu vatamburwa vapera kufira mukati memakomba vamwe havasi kushanda vana vari kutambudzika mukati menyika imo vamwe vari kutambura mukati medzimwe nyika nokuda kwenhamo isu vabereki vacho saka takaiipano tauya kuzorambira kukurudzira mwana wedu vachamisa kuti zviite zvakanaka ndavinga nhamo yetinayo mapurisa toita sei zvitauya kuava Chamisa zvari mwana wechiduku njere dzake dzichiri kuita dzasiyana neusina kudzidza isai vana kuchikoro iye haadi kuti vana vaende kuchikoro samafomfo vanoburei hapana chavanokura nhamo yoga yoga kwaindai kuita kundorima zvino zvarakati jesu vanokunda isikwai wakatumigwa neprimary hakuna kwaneiwa dada kuchikoro roga roga nyika ino yaoma amenotoita sei murungu wakaita kare kare simiti wakati munhu mutema unoita 30,000 years ave necivilization endaiziva kuti munoda kuti Zimbabwe yakakupai kare nyika totoziona. Dai Mwari vatitungamirira vanonamata vose mumakereke ngavanamate chikomana ichi ngavachinamatire chikomana ichi nesu topanga majarini tainamira seri nesei vana baba vedu vachishanda murarwe tichirya mazingo akadai masitirongo tichitepana kutenyesusu penzi izvo zvinavo